Makorokoto, makorokoto, ha, zvaendwa izvi. Congratulations, Madzibaba Nicholas Zakaria. Aiwa, se Wicknell, vazviita zvakare. Vatengera Madzibaba Nicholas Zakaria, moto kare mbishi, fortuna ye $85,000. Woshora. Izvi, zvaitika mushure mekunge se Wicknell, vakambonyadzisa Madzibaba, so maybe it's his way of saying sorry. Zvisinei, Madzibaba, vanyorova vachitenda zvikuru, nezvavaitirwa zvihombe hombe izvi, zvidhafu na Sewick now, Madzibaba vanyora kuti. Ndaona ukuru waMwari, zvinhu zvakadai ndizvo zvinoita zuva nezuva, ndirambe ndichirumbidza musiki. Chaingova chishuo chekuti dai ndatengawo imwe motokari inorerutsa basa pakufamba, asi Mwari vaiziva kuti pane nzira yazvichaitika nayo. Sewick now, ini nemhuri yangu handigoni kukutendai. Kanokwana, zita renyu richagara nekusingaperi paminamato yangu kusvika magumuchidzwa chese chamunoda mumoyo wenyu. Rambai mune moyo wekupa, rambai makamira nesu, ndichitendawo vabereki vakatiunzira Wicknell pasi pezuva. Ndinotenda zvikuru. Thank you so much. Well, thank you so much, Wicknell, for this amazing gift to senior lecturer. But mota yekumbotanga wasvinyirwa. Zvakaoma hazvo, asi hazvinei sezvo ane mari ari yemukuru. Ehe, tiri huku kuyo kuyo takaenda zvedu kwateri. Senior lecturer, congratulations, zvaendwa izvi. Zvovengwa nevane godo. Madzibaba, fame, fortune.